There is a shocking picture routine social media. Aiwa, nyika yose inonzwa kuti mukomana anonzi Geza panguva ino ndiye the man of the match, panguva ino ndiye ari kurira. But panoonekwa kunzi aiwa mukomana Geza anozivikanwa kuti aiwa mukadzi wake aiwa munoziva kuti aiwa aka akatongwa navakomana on their residence. Pamusoro penhau yamuri kuziva kuti vakomana panguva ino vari kutsvaka mawhereabouts aGeza. But on another version of the story, vakomana vari kubudawo vataura masviko achiti Geza arikuta masviko achiti is not into hiding, but vakomana vari kutya kumubata. Saka pina masviko amudanyirwa panapa, subscribe like kuti bell kuti pina panapa pane picha nopostora muri kuona iro aiwa raBlessed Geza aiwa nemukadzi wake ramuri kuona iro. Rinova riri kushoka mumastreets, vanhu vanyatsoona kuti aiwa this guy uyu ndochibaba. Vanobuda nyora chiti checkpoint meet comrade bombshell Blessed Runes Geza with his wife. Geza's wife was once arrested during the Smith time when they were looking for their husband. Geza was in war. Yesterday, in a so-called independent Zimbabwe, the old man was again arrested. Thomas Panamudanyoko panapa zvinzi aiwa panguva ino tinoona kuti panapa kuarestwa kungaitwa the wife aiwa yaGeza vachitsvaka the same Geza again. Zvakamboitika panguva aiwa yavachena vanoonekwa kunzi aiwa his wife again akamboarestiwa vachitotsvaka mawhereabouts aBlessed Runes. Chitiko chiri kuonekwa panapa navakomana vachiti aiwa history iri kungozviripita zvayo panapa vachiona kuti zviri kuitwa navakomana izvi aiwa hazvivagaranti future, hazvivagaranti a brighter future sethe ruling party panguva ino, just because zvavari kuita nezvavakaita vakomana aiwa zviri kungodhimanda kuti vakomana nguva yavo yakakwana ende yakapera ngavachingosuduruka. Ndemashoko ari kuda nyoko panapa panokomana BBC panguva ino. Ngotodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.